Hey, razotengana drill. Pakaipa guys. Pakaipa. Ndanaro mukuremember ere nechitaura kuti nama ndiye ndane drill. Aiwa. Tikagara ndokuyeuchidzai kuti nini ndane tools box. Tikagara ndokuyeuchidzai kuti nini ndane tools box. Inini amemano nekuti ndine tools box. I'm now a man nekuti ndasha siya celebrity shamara. I'm now a man. Ndane tools box. Aiwa kukunoza zvimwe zvezvone. Ndanda tokotsira unoziva. Alright, tika one baby. Tufana celebrity zvino izvi. Kukuona kana vana ungatorara kukutuza vana. Kuti nini ndane tools box. Tikagara tokuyeuchidzai kuti nini ndane tools box. I'm now a man nekuti ndane tools box. I'm now a man nekuti ndane tools box. Kana sando irimo chipanera chirimo screwdriver irimo kana pinjisi irimo kana tape measure irimo. Aiwa amemano nekuti ndane tools box. Hey, amemano nekuti ndane tools box. Mangwana ndikunotenga drill muchanzwa kuboorerwa madziro nedrill kana mastove ndo maboora nedrill. Ndichingo chese chandaona drill. You know what? Guys, semunhu wemurume, you need it in life. And ndakamutaurira keke kuti uchandivona pandakambotenga maturusi ikati kiki uchandivona ndikawotenga drill iwo haundikwanisi iwo kundijairira but ndichatenga drill mulife mangu. Drill rapo akandijairira tine zvinhu zvakasiyana zvokupfovoresa. Kune zvakaita zvitafu kuita zvitetetete kana chida kubaya zvokuti chiri kuenda mapurisa vavoni pakaboogwa tokuti chui kundetsono baba. Aiwa ndine madziro anohwa nhaka ndakanomajunga ndisapapiko maburi. Guys, ndichakaura gore rino. Baby kani stop. Baby una kana zvodorishandisa veduwe. Guys, razotengana drill. Paindakatadza kurara netools box. How about now mutools box umane drill? Baby stop. Ndisukusekerera. Baby chiko veduwe ndisire mwana wangu. Kuka ndisukusekerera. Okay. Mira undiborere pekuisa ma pictures. Ma picture frames angu. Madziro.